Hakuna kuti zvizikana ikoko kuchifari. Kutopfuura. Eh? Ndipe change. Mbinga. Ichocho. Hayo kupeni. Ndio Mungu kisa umwe watu wesa umwani. Uchibudisa mari maoko ese munhu. Chiripa mari yangu bheki. Ndipe ndigase mota. Aiwa ndipoki. Ndipe mari yangu ndigase mota. Aiwa shamwari. Ndiisa muhomwe mangu. Nhasi tiri hamene kuti ndo temu ani futi taperekedza zidzana izvi tasvika takuharare manje taura tiwe wokuti kuti kusvika wafom 6 tichingokuta vatichiwa taura uye weshe papa tiseitiweshe. Toperekedza dai futi guys for the people mashoko aisi nasi mabhazi ayo mashoma. Uda kuti kudii kumashamarians? Ukapuwa 10 dollars andakupa, ndakuta chokwadi manje 10 dollars andakupa ndakapuwa nemushemba. Shuwa namwari kuda ndareura chikutenda chitenda uchida munhu. Ndaudzwa nemwoyo wangu ndikupe. Saka guys, thank you very much. Ndamupa 10 dollars, akazopa kuti kamuma 10 dollars ngandikupe ugotenga drink, chimboenda kuchikoro wondodzidza, hakuna kuzvida ikoko. Azviwasha chitaura tatatosiyiwa kana kuti utofara kuti ndinga zvichibva pano. Tapinda haisi tapinda ndondodzidza saka ndatora maearphones apa mene ndamatora zviza kuti achashandiswa seyakafanana, saka muchisiya wandidzisa nditi overtake overtake nefoni because unozoita nhubu. Message yekuverenga anga kuita paWhatsApp, vanoita chimbudzi chechisingaendi paWhatsApp, chimbudzi che kana chiovha chiovha toti over over toti takatadoro toti connect connect toti over over. So guys, I think apo paichitako hakuna kuti hazvizvikana ikoko kuchifari.